Hello guys, it's Nogam Chilene Mfaro Mkuru to Zim Confessions. Welcome back. Now, let's get into our first confession. Mangwanani, mangwanani, mamukasi, isuta moka zvedu. Vati yeti nyaya yangu yakamira sundi, nevana 2. Mudzimai wandakazoparadzana naye. Zvino vana vari kuZimbabwe, ini ndiri muCape Town. Ndiri kukumbira vana kuti vauye just for a holiday. Zvikanzi zvakatanga zvichinzi haungagwari nevana nokuti you are just by yourself ikoko, hauna mukadzi, hauna what. Tandogara pari raiti, handina kana problem nekuti vana vanzi vasara vanhu vandogara, they will be what is enough security and it's just fine. Kungori nzvimbo iri bhozvo, hapana kana chandoboti panzi vana kuzodini kana kudii. The first child only 10 years, of which vanotobika kumba umwe wakakona kungodzisa chikafu chaisiwa mufiriji kubudisa chikafu mufiriji voisa mumicrowave. Okay, ndobva ndatsanangura nyaya yose. No, hapana kana problem, kana mati for that month handingagari navo ndovaendesa kucrash vakaita sevanzwisisa. Okay, all of a sudden ndobva vangotanga kuchinja zvikanzi itanga wabvisa mari kuda iruredzo here. Of which handisi kutora vana kuvatora for good. I'm just taking the kids for a holiday. Handizi kuti pane chakashata here kungotiwo vana vambovewo kuno vambovonavo mvura idzakawanda idzi vachionawo masikoli ari kuno vose ava vaimbovonavo just for 1 month vatete vodzokeravo kuna mai vavo kuchikoro. Sha, handisi kutomboziva kuti ndoita sei izvizvi. Mai vacho nezuro vakazosvika pakunditi sha, vana ikoko havasi kuuya. Kutotsvaka kuti nemhaka iyi vasingadi kuti vana vavuye, ndiri ndimuramba chikoi imbotanga waisa $200 yeruredzo. Alright, nhasi ndokupai $200 yeruredzo. Muna April futi ndovapa zve $200 yeruredzo. Tomboti vana vari kuda kunzi vauye each and every holiday. Ndogara ndichingoti every holiday ruredzo ruredzo, of which ndiri kutengera vana zvechikoro. Hapana chavanoshaya chikoro, vanoenda my uniforms each and every time. Ndinoita kuti vana vangu hapana chavanoshaya. Zvekudya ndinogadzirisa, but now aishi handitozivi kuti nyaya yangu ingagadziriswa sei. Ndobvisa here ruredzo kwacho kwandiri ku you must pay ruredzo. Ndobvisa ruredzo nhasi, vana vozouya havo kuholiday, vodzokera futi kuholiday. Kana vouya futi ndonzi rugumwe ruredzo futi. Ndizvo here kana kuti maybe I'm getting it wrong? Vatete, please help. Okay, tibatsiriwo vanoziya nyaya yezviredzwa iyi. Anofanira kuita sei? Anofanira kubhadhara mari here? And inobhadharwa kangani? Do you pay it every time vanongoda vana? Plus ndandakavabvunza kuti kwaimimi bamunini makaroora here pamaimbogara namai apa? Akati ehe, ndandakaroora but havana kupedza. Bva vazoseparata havona namai vemwana. Vabereki vari kunzi uko, I know kuti munenge mune zvamunenge muchinetsana nababa vevana, but ini hangu I think you should involve kids in your battles. Kana muri kurwa irwai zvisinei nevana, vana mai ngasaitei hunhu hwekurambidza vana kuonana nababa vavo. Kana vana vachida kuziya baba vavo vachida kuvaona, kana baba vacho vachida kuvaona, please let it be. Kana mune zvimwe zvamuri kunetsana tsvaka pambo kumubatira, usabatire munhu pavana. It's not fair and it's not good even for the kids, because vana vazokura vozoziva kuti panga pane possibility yekuva nerelationship nababa vavo, but you were standing between them and their father. Hazvibude mushe ene nyaya yacho haizoperi, vana vanogona kutokuvenga. Saka regedza vanhu. Plus ana mai tine imwe problem, tine problem yekuita bad mouth vana baba vevana just because you are not together. Hazvina kunaka. Of course makanetsana patozodza mwana kuti baba vako bako akazondidai, baba vako iwe ndakatambura, baba vako zvikadai, unoti mwana afunge chii about his father? Ndosva tiri kuti irwai pakasiyana. Don't bad mouth the other partner kune vana. Apo unongoda kuisa vana kusaidi kwako kubva vavenga baba vako. Why would you do that? Vana vava can love you both, iwewe zvisina baba vacho. Why would you do that? Let's move on to our next confession. Tetenye yangu yakamera yakadai. Ini ndine munhu wandiri kufambidzana naye fomakore akwana 5. Munhu yaana mwana, asi ndine mwana from imba yangu yekutanga. Imba yangu yekutanga iyo ine kushungurudzika yekuti ndaisatambirwa nehama dzemurume, uyezve murume wacho aisandibata zvakanaka uye aisandichengeta. Zvikazoita kuti tisiyane, nanhasi ndinongogara nemwana wangu ndichizvionera. Hapana kutaudzana,
hapana kana tarisiro yekudzokerana sezvo iyo akamuva on aya neimwe mhuri. Ndakazosangana nemujaya jaya iri rinofarira mwana wangu, rinotamba nemwana wangu, ane rudo zvotunotofunga kuti vanhu vanotofunga kuti ndiye muridzi womwana. Asi pakudanana kwedu takanga takarongerana kuti after 2 or 3 years tichidanana ticharoorana sezvo tenda tichisamuke. Nguva iya yakakwana katanga kuti akusevha mari. Unoona mari yacho haina kwairi kudini, kwairi kusvika. Munhu ane kakuomera ke kuti mukada kuti muite zvinhu mumba haadi kana kutenga midziyo kana kudini. Saka ndaingoti semunhu wechidzimai ndichishandawo ndinongoita zvemidziyo, ndichiti yake mari sungirira ite chiyeroora nezvimwewo ani tinobatsirana. Ini hangu ndiri mvana so I don't expect mari yakawanda. Chandaingoda ndechekuti initiative yekuti mafamilies edu anzwisisane aonane ende uyezve kugarisana kwatakazoita mostly kwangu runoona kuti iye ane imba yake ndine imba yangu kasi zuva nezuva rega rega anoswera achishanda uzondoona usiku ende aswera unishanda tokwanisa kuonana usiku. Hakusi safe kwekuti ungati munhu dzokera. Ndakapedzisira ndoona kuti gore rinogona kutopera tichingobhadhara rende kuimba kwake iye asingarari ikoko so we moved in. Especially during COVID, zvinhu zvanzisina kumira mushe. So we thought we would save that money iende parora. Mari ikaseveka yakuti kwani kwakafiwa musha kwavo yaenda. Mari iya ndo yakanoshanda kati upenyu zvinowanika. Vatatangidza futi kuseva ko zvino mari yange yati kwani patinoti set a date for wakafiwa. Aniti but chinonetsa ndechekunikati tumira wakatsvakirai kune kuti kumba kwedu zvizikanonzi tinogarisana. Kwavo ivo vanoziva kuti kune muroora ende vakagamuchira zvese kuti ndiri mvana nemwana wangu. Ndiri wrong here pakuti ndakasvika pakutora danho pandaidhisaidha kuenda out neumwe munhu ane aine status yake iri nani pane munhu wangu andinoda. Ndakazviita pachena kuitira kuti iye azvione nekuti ndinoziva kuti vanhu vanomuudza ende anogara achitarisa zvandiri kuita nekwandiri kuenda. Pakabva vamuudzawo zvishuwa kuti ndizvozvo ende ini handina kuramba. Ndakamuudza kuti iwe wakwanisa kunditeerera nekutsvaga zvandinochiita kasi pamanidzi andinoda murelationship muno yanot stepping up. Imwe problem haendi nini autandi wekuti munoita kana kushoprite kunotenga kana kungoti udina kana kuti party tese kana function kana kuti iye aende anotenga kana ari grocery ari iye. Ukati valentines naimbobatikana itaipi dzinoti chi satanist unangoti pamwe kuomera kati as a father kumwana wangu 100% but why asiri kuda kushowa any commitment. Inini time iri kufamba takaenzana hongu na iye. Ine I think this guy is not ready. He's not apart chanyatsonzwisisa manje he's not ready kana ta hatitozomboda kuzokuroora. Plus vakataura nyaya yekuti murume uyu in the near future aruda kuenda kunze kwenyika kuchikoro. Saka I think ndopane nyaya. Ndosaka asiri kuda kuroora. And pamwe atoriwo nemama plans ekuti you will meet someone there. Apa unenge wakangomirira munhu apa imagine. Ah, so zvacho hazvibude. Nyaya yekuchaiswa mapoto haitomboda for that long. Let's hear from the comment section, guys. Wait a say my name. Let's move on to our next confession. Ndaida kugadzira girlfriend yemurume, then it backfired. This is my story. In internet 36, muna 2017, ndakabata kuti murume aita girlfriend asi murume airamba. At first, ndakamuregerera asi they continue dating kusvika ndatoona kuti pano ndikasamira nemba yangu zvinodhakwa. Ndakaudzawo dzimwe hama dzangu vakati hazvinetse dhiya uya tifambire nyaya idzi. Pakufamba paye ndakati itai kuti nhengo yababa isamira kana vaenda kunze. Ndakasunga murume kuti kunyangwe akada kuhura zvinoramba chete and musikana uyu itai are mari kana kuenda kumwedzi non-stop. Zvese izvi ndaiita nekuda kwehasha dzandaive nadzo. Ndadzoka kumba takagara the first 5 days murume aiva munhu musvinu chaizvo. Ndikati ah zvinenge zvatopera asi ndakatozoona kuti havana kurambana vari kuenderera mberi. Ndakabvunza vaye vainge vandishandira zvikanzi usatya nekuti vainge vavagadzira vese vari 2 zvinenge zvichaita with time. Mwedzi uchipera ndakatanga kuenda kumwedzi. Ndakaita 3 months ndichiteera non-stop. After that
pakuti ndirane nemurume pai pane nzira inoenda kuchibereko oro panoita kuti munhu aite bonde pakanga pavharika kuita kunge patoiswa cement ndakamboenda kuma hospitals ndakamboitwa ma operation but panongovharika kutaura kudai ndane 2 years 8 months ma private parts akavharika ndinongokwanisa kuita wet chete murume akasvika pakutozobuda mumba zvachose vedu we ndokumbira rubatsiro vanhu vamwari ndibatsirei ndamboedza zvese ndakafuririka ndaida kuroya murume neure rake svikasashanda Vanwe kuchitwa kunorwadza handidi kunyepa kunorwadza kwete mbichana but izvi zvokuda kugadzira vanhu zvidaita siyana nazvo kana waona tswanyanyurwadziwa zviri nani kubuda ofamba famba opeka mabhegi ako wovaudza kuti aa bye bye sara henyu muchita zvamurikuita nechi ne girlfriend yenyu One, ngatisaitei hunhu hwekuda kudhila negirlfriend takambozvitaura. Inini, makagadzira vese zvese nemurume. Saka pamupane mhiko dzisina kunyatsofamba mushe, but zvamakanga matofunga kuita was very bad. I hope you have learned something. Izvo kuda kugadzirana gadzirana izvi ngatisiyanei nazvo. Imagine zvazo backfire so, wakuita sei? Maybe uri kutogadzirwa munhu akatogadzirwa kudhara. Ndopane problem. Of which ukona kuti nyanga yako yanogadzira inatombozvona kuti kuenda mushonga uyu ka hakuna kumira mushe zvinoshanodzoka. Iye chake kungogadzira okudzo sorted wakutombadhara oenda. Saka ngatisiyanei nazvo bhoza usudze kuti pauda kuisa mushonga pakamira sei. Vanokwanisa kubatsira panenge pachida kuitwa sei naimi. Hanzi ma operation has kushanda. And of course vakatombodzokera kuti nyanga yake ikatoramba ikatadza kuvabatsira. Saka pano vanoziva vanokwanisa kubatsira. That was our last confession, guys. Anyways, guys, thank you for watching. If you haven't watched our previous episodes, please check them out right now. You will be surprised with what people are going through in life. You can also write to us or send an audio of your confession or a story using the WhatsApp number in the description box and I will post it anonymously. I think it's time to get that secret off your chest. You know, sometimes people need advice but are afraid to speak out because you don't want your friends and families to judge you and you don't want them to know kuti ndozvawakaita or ndozvirikuitika kwauri. That's why I've created this platform. Don't bottle things up. Open up and get free advice. Also, guys, please do not dislike the video because confession yanga iri yemunhu akaita utsinye or because you totally disagree with what the confessor said. You liking the video doesn't mean that you support utsinye wanga uchitaurwa. No, you liking the video is just you supporting me and the channel so that the video can reach more people and that will be helping me with YouTube algorithm. So please smash that like button, comment, share, press that subscribe button and hit that notification bell. With that being said, see you next time. Bye.